Pane mashoko ari kutendera pasocial media, especially paendo yeZim social media news. Vakomana vobuda vachitaura mashoko vachiti panguva inoi mwana wemutungamiri wenyika yeZimbabwe anozikamwa kuti ariko kumauto onzi ndiye ava mutungamiri wemauto panguva inoi, zvitaurwa mashoko achinzi ada kuchengeta hofu yemutungamiri wenyika yeZimbabwe just because resistance kana vavengi vari kumuopoza vanogona kumukwadza. Ndini ndiri responsible nekuchengeta baba vangu. Sana pana mashoko anobuda nyorwa panapa nevakomana mumastreets ndopepe pano kuti chibva wadi wasubscribe walike what's on the bell. Tipinda pana pamazim social media news vanobuda chiposta mapictures yavakomana vemutungamiri wenyika vari kumauto buda nyora chinanga pasani ndiye ave mukuru wemasoja munyika oti ndini ndave kuchengeta baba vangu to one no one to trust. Takomberedzwa nemhando. Ndo mashoko anobuda chitaura panapa vakomana vezim social media vachiti aiwa mwana mutungamiri wenyika iyanzi ndiye ava mukuru wemauto. Panapa tinoona kuti vanoposta mapictures amoona kuti kubva kudhara zvinhu zvinoratidza zvinenge zvakanzi rongwei kana unzi planning. Kuda kuti patakamboona vakomana vachienda kubotswana vachinoona the SADC headquarters, tinoona kuti this son again anoonekwa ari pasaidi pemutungamiri wenyika achiita senge ari kumurinda kana kumugadha. Mashoko anoonekwa kunzi panguva inoi vakomana they are no longer trusting anyone, vakungotrustana as a family, vachiuya panapa vachiudza vanhu kuti isusu hatichambotrust anyone. Panapa kana chiri chokwadi chitokwa navakomana vezim social media news kuti ndo zvaakuitiwa navakomana kuti they are appointing his son kuti ave mutungamiri wemauto. Zvinhu zvinozi kuonekwa kuti these guys havari kurambira, havasi kuda kubva on power but zviri kuresistiwa nevanhu. Tidze mafungiro enyu today pamusoro pechitiko ichi. Vanyango mesection medu so subscribe walike chanotoamba bell icon.